As a party, we successfully held our 29th Congress, ushering in a new and dynamic team of leadership and skills that we have. Your movement is very strong. We have structures across Zimbabwe. We are growing in membership. We are modernizing our party. We are moving into grassroots structures in every village, every farm. We are focusing more on the rural areas. We are sharpening our policies. And we are happy that we have become the leading party in terms of thought leadership and policies. I've seen that right now. Our colleagues in government have copied smart agriculture. It is our concept. We hope that they will copy it in substance, not just in form, so that they are able to also implement it for the benefit of Zimbabweans. Smart agriculture, through our smart policies, has always been what we articulated through our vision for a new Zimbabwe. The People's Party, which was born out of the working class, continues to strengthen day by day. We are 21 years in resilience, service, and sacrifice. We continue to grow from strength to strength, and we will continue to revamp our structures to make sure that our systems are innovated and modernized. This is your party. It is everywhere. Chazezesa cheZANU-PF. Hakuna imwe party inofundisa ZANU. Panorara vanofunga MDC. Panomuka vanofunga MDC. Mumarari avo vanofunga MDC. Panodzowa pedza kuba vanofunga MDC. Chazezesa wemusangano weZANU-PF. This is your party. We want to thank you for supporting this party, people of Zimbabwe. May God bless you for that. Thank you for supporting this party. This party of yours is not without its own challenges. Tinema challenge akawanda. Takaona takuda kurwiswa mumatare edzimhosva. Tikaona agenda yoda kuzama kushandisa makotsi. Kuti haiwa kukaendwa kumakotsi vochallenge leadership yedu, vochallenge mastructure yedu. Ndobva tati aiwa ka. Akatama. Ava nomusha wake ngaagare nemusha wake. Ane hama itsva dzaava nadzo. Dzaanotamba nadzo vachita furuwa. Ngati varemekedze vachienda kwaanodi? Kwaanoenda. We will not allow anybody to dictate the leadership yomusangano wedu. Saka vanenge vachifunga kuti vanogona kuwana leadership inodictatewa nekudifanwa neZANU. Forget and relax. This leadership is here to stay as defined by the people. Vanenge vachifunga izvozvo, ndinokumbira kuti ndai munorota morega kumuka. Nokuti mukarota mukamuka munoita mamhepo uye ukarwadziwa haupori. So yes, I know our colleagues in ZANU-PF have been trying every trick in the book to try and weaken this movement. They will continue to try. Vakamutadza tsvangirai. Vachamutadza unochamisa. Vagotadza zvachauya. Nokuti musangano uno hausi wemunhu, musangano wevanhu. This party was not formed in a bedroom. It was formed by workers. It was formed by farm workers. It was formed by you, the people of Zimbabwe. Those are no kanganwa. Haina kufoma bedroom kai. Haina kubva bedroom kai. Yakabva muvanhu. Yakabva muvashandi. Yakabva muvarimi. Yakabva muvavo veterans. Yakabva muvadzidzi. You can't defeat an idea beyond your capacity. ZANU-PF angazama, we are going to strengthen the party and we will continue to do so. Saka manzwa ka agenda yedu semusangano. Zvatichaita kugadzirisa kumabranch, tiri kuchinja nyaya party candidate selection this year. Hatichadi vanhu vanoimpozwa. Hakuna munhu anopinda kungokaruka wamhara seshiri. Munhu uchabva mumastructures emusangano. Saka vaya vana benyu mumaelection, moziva kuti hatisi kukubvumidzai. Vaya vanonyangira yaona, takuonai. Waonekwa. Taakuda kugadzira musangano wedu, munhu anotariswa nenhoroondo. Kapfupi akataura kuti chisina nhoroondo chine ngozi. Ende ngozi tinoiona zuva nezuva yezvisina nhoroondo. So we will strengthen our structures and make sure that we modernize our party. But wokuma MP uko nekuma kanzura tiri kustrengthena nyaya yeperformance evaluation necontract. Kana usingadzokere kuvanhu tokuvhomora muparliament. That is our agenda this year.
Ndodzokorora. Ndodzokorora. I've said, and let me say it again, our members of parliament, our senators, our mayors, our councillors, who are not towing the people's line, being their punchline in their everyday leadership, are going to be taken out of their stations of deployment. Unodeiko mparamendi kana wakuenda kunomirira dumbu rako? Unodeiko mparamendi kana wakunomirira zvido zvako? Muparamendi mezvido zvevanhu. Ngatidzokerei padonzo rezvido zvevanhu. The people's agenda, the people's government. That's why Tatara, the big fight as we go into 2020 is a people's government, a people's interest, and allow us to make sure that we exercise leadership to deal with those who are doing tomfoolery and their own conduct that is beyond what we expect. Turukunzwanana ere ma MP uko. It's a new culture. It's a new culture. MP ngadzoke kwamuri. Saka turikuisa whistleblower platform yokuti munotifonera ku office. Kana MP achinetsa, haasi kuuya, hatisi kumuona, tomushanyira. The next agenda is the parliamentary agenda.